kuona mizikoni kadari gambomanya ndoni ambuya kwakanaka zvakwa. Aiwa mateka basa mukauya ndakatokumirira. Ya dishira cho ndiroro riri pasera apa. Vachiri kuita ndechekuti ladha rakakumbira. Saka munenge makushandisa simbi dziripo ipapa. Manje dzinoita kukwira pamusoro. Munozama muri vanhu vechirume. Ore akatione yangu ya. Aiwa handi ndinodziwa. Handiti ka. Saka munongokwira neipapa vakomana ndopavanosukira navo. Ini mochungotenderera muenda kudendishikwa cho. Usadishi rine cha apa ndi. Riri neche apo saka munenge makutofamba muenda kudendishikwa cho. Okay. Saka ndireka ndinopedza kudini. Andokudza kana ndachinge ndapedza. Kumako. Mukwasha! Kochimwe chadona! Aiwa ihembe dzadona idzambuya. Hembe dzine mutsindo kudaro. Ndini zvangu ndiri mukati madzo hembe dzacho ambuya. Inga zvakaoma.